Consigo ser maneiro, vou bater uma coisa. Mukubana makwini ndese inokuwa pari makwini akio ane basa iko nai asusunguzi mereka nawe mebebe vamutondishaisa muparo pana pamufungi nai makwini aisi blaza isikukwana kuti mari yacho imari inebasa sisirikwana inge 350 mebaba inge marika unopenga nebasuzu kupenga utese masi mari yerenje 350 ndoiwana kupi mari yacho 350 $3.50 here kana kuti $3.50 ani makwini saka nini saka mundu tunavapei kana vakawe ndakambotaura nawo ndikatana zvinese tobhadhara nehembe saka hembe dzacho dziriku dzako kaunati ndounopfekerana navo nongorongedza zvinongoenderana nemari yerenti yowe dzangu futi this time dzangu futi dzoenda hembe dzangu ndinomuda kuti nditsare ndakashama panapa ndasiyema havana kuyo katora mapota angu tuma zombe mbongo netuguresa twenge turi munomba pakati ndakwenda this time ndimoti hembe dzangu inini iwo ndione une hembe dzinodhura nai dzinodhura kudi kwadzo ndoonotenga ndione hembe dzakawanda futi chino unobhadhara nehembe kana mabasa ngachiti hafu hafu kana mati hembe ndo dziri kuenda toti hafu hembe dzangu hafu dzenyu noti dzangu dzeseka dzingatoenda kapa mari yese pamari yave inini dzangu hembe hadziitini hadziitini majini angu mabharubharu ndivechipostora vaite zvemauyo mabasusu azvinana nebasa zviya vana vavo havanyanyotedzera zvechipostori tinovapa vana vavo vanopfeka hembe dzenyimini especially kagrade 5 time unopfekerana nako saka nazvembe zvinese ndakambotaura navo ndikati togona kuuya torima tovarimira zvinoenderana nekuti inini manje nini kunorima tikunorima tese toenda kuti tonosakura tese tonongonorima inini kunorima manje nini anambokura ndichirima nebasusu handitombozivi chinonzi kurima haunambokura uchirima unorima ravakura kukurima ndakura handizvigori zvausina kuita vari mudiki unozvitaukura tinonorima zvinoenda kana zvakadaro tinongonogarawo panze nekamda kuti tinogara panze pamba pacho kupi ini mene munorima babasosina mari here tiite mastreet mother mastreet father masisi fadha kudi kwacho ive ndimi musina kutsvaga mari here ndimunorima iko kuna ndizive zvokurima ndikupopota kwaunoita dai kupopotera kwaunovaita dai vasingambodibvunze mari here dai tichigara mahari nongongwarira kupopotera ini noti kuvapopotera ivo nditopopotera ini noti ndisingato kutsvaga mari here ndikapopotera ndo ndikatodzingwa pano nai kudzingwa kuita sei dai kuti mbovapopoterawo disema wafona nombodairawo fona nombotaurawo navo ani inimi ndimunobhadhara rina handina kudaira kwandoita nditaure nawe nai chii murume mukorautaurawo navo chii ene bizi kungobata tumafoni ndo zvamunogona rendi pasina musingatsvagikana mari yerenti indaroso baba sosei Henzo TV, Henzo